Thank you for tuning into Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani. Makadi vanjadzi. Ndiripo makadi. Tiripo isikurise kuno kuwadzana 3. Kuno kuri 9 zvako amino kwamapo. Anditika. Nokwandabva kuri 9 basa nenhamo nematambudziko zvamunosangana nadzo. Ndo zvatayo regai ndiuye ndimbotora navanjadzi tione kuti pekupedzisira vangabatsirike sei. Zita ndiani rakazara? Yunzi Lizi Akata. Lizi Akata. Asi muchinzi mayani. Kano yangwa. Amai Kano yangwa. Dambudziko renyu rakatanga sei kuti tizosvika pakunzi makutorerwa imba? Dambudziko rakatanga pakuti last year muna August. Pane muna ifonera murume wangu. Achifona achiti uyai kuno pane mazita enyu remurume wangu neremwana wangu musikana nerangu. Zvakaunzwa kuno nehama yenyu pedyo. Takaenda ikoko yebva tasvika kubhindura. Zvikanzi hama yenyu mwana wemukoma wemurume wenyu ndiye akaunza mazita kunoko. Arikuda kuti ndikuurayei. Asi nini ndaona zvisina kundikodzera kuti ndikuurayei nekuti hamuna kana mhosva, hamuna chamakapara. Saka kuti ndimire kuti ndisakuurayei tsvagai 1000. Takabva ikoko tikadzoka. Mubhindura chemchemo mutown. Aiwa kumaruzeva. Alright. Sama maenda pa munhu makasona ndewe chivanhu kana mupostori. Ndiwe chivanhu. Okay. Sekuru. Tabata batatsvaga 800 ndo yatakakwanisa kuwana Sunday makuseni. Tafona tawana 800 zvakatikana 800 andiswida. Tsvagai 1000. Mukangoregera ndakutotanga zvandakanzi ndiita sei. Takapererwa. Bvatazofunga kuti tine mombe kumusharigire tinotengesa mombe. Bvatavafonera tine mombe kumusha. Zvikanzi endai munotengesa. Tikati hatina kana mari yebhasi. Hatisisina kana chii chatinacho hatina. Zvikanzi kuri kuuya dhiraivha wangu ikoko. Ndiye achakuperekedzai unotengesa mombe wodzoka achikusiyai. Takagara kusvika masikati kuma 3-4. Murume wangu ndiye anga akuenda unotengesa mombe. Akasangana na driver uye kutuli ku safe station. Driver uye bvavatoonana. Vaonana kudaro. Bvavafona futi murume wangu bvafona akati ini ndanzi ndisisaendi. Hanzi imimi nemwana chiendai. Bvavadzoka. Bvavauya pano na driver uye bvaasikutora isusu. Bvataenda kunotengesa mombe dzidzi. Ndakaenda ndichitora dzimwe hanzvadzi dzangu. Bvataenda. Takusvika kucornerstone muna mutoko Nyamapanda. Driver uyoyo bvatanga kombi yakatanga kuswefa. Bva kuswefa kudai. Abvaita kunge asvikirwa. Akutaura kunge sekuru vaye. Zvikanzi musatengese mombe 1 ndikutoda mombe 6. Tikati 6 isu hatina tinodzwana kupi? Hatina. Zvikanzi kana musina dzokerai nekuti hapana chamuri kuendera. Ini ndakutoita sei? Ndakutotanga basi. Ende ipapo pamba chiswevha mota naida kuuraya imisi. Tademba pai ndipo ndakafonera murume wangu ndamubata. Akati uri tirigira nditaure natete. Kwakutaura natete titobva kuti pamombe 1. Bvadzaita 5. Isusu handine mombe 4. Bvadzaita 5 neyatakazopiwa natete. Tasvika kumusha kuye kuseni bvatatengesa mombe dziye. Bvadzatotengwa dzese. Takutodzoka futi tasvika paEnd Richards apo. Kombi yebva yatanga futi kuswefa. Asvikirwa futi sina sekuru vai. Zvikanzi kundibiridzira mari yangu. Yeye kutengesa mombe zvisina kuita seiko. Amatengesa zvisina kunaka. Mukaba mari yangu imwe ipapo. Ndachida kutokupedza imese ipapo panaida kukupedza imese. Hazvina hazvo mhosva chihandei. Bvatauya bvatasiiwa pano. Mari munayo? Tanga tatovapa. Mama apa mari? Takavapa 2.1 plus 800 here. 2.9. Ndiyo takavapa. Yatodarikidzisa kamari yavo. Tobva tadzoka tasiiwa pano.
ndofunga takagara 2 weeks. Sekuru aiva atanga futi kufonera murume wangu, uyai kuno, uyai pane zvanoda kutaura nemi. Bva taronga, bva taenda futi kure, tinodarika kwaMakumbe, toti hanzi kunonzi Cheza School, tigoenda tozomheno kumakomo. Tadzokera kuye, tasvika zvikanzi imimi ndakataura kuti tengesai imba nekuti pamuri kugara hapana kunaka. Sei musinganzwi? Ndikakuudzai kuti itai zvakati hamudi, munoda kuita zvemusoro wenyu. Ine munotengesa imba iyoyo, mubve ipapo mutsvage kumwe kwekunogara. Tikati urei, tikati tingangotengesa imba kunge tiri kutengesa madomasi here, regerei tinyatsoita zvinoitwa. Tikabva ikoko Sunday, Monday, Tuesday, aiwa manje usiku kwakunoedza kuma 3 am zvikabva vafona zvikanzi pamba penyu pane zviri kuitika, mukai. Takamuka tikagara tese nevana kuma 3 tagara. Zvikanzi dzimai laiti riri pavheranda, laiti bva radzimwa. Zvikanzi batidzai maonei. Patakati saudaita tiri kuona karusero kane ropa mukati nejira rimwe reretso riye rine black newhite, nekahari kanga ri pasaidi futi kane ropa. Zvikanzi muri kuona izvozvo ndo zvandinoita kana musingateereri. Ndati imba ngaitengeswe, mubve ipapo, pane zviri kuitika. Hatichagona paye, taakunzwa kutya. Zvikanzi regerei nditume mukomana wangu asikotora zvinhu izvozvo. Mukomana wavo akauya, takashiya kuti asvika nguvai. Maniriwa Kunze kwakuedza ikoko, atosvika. Abva atora rusero rwene. Akauya nei mukomana? Tushiya kuti akauya nei. Hamuna kuona kuti akauya nemota ipapo? Kana takatozongomuona ati gogogoi. Bva apinda. Saka paakapinda kudai so, anga abva isabute mumaoko, akufuridza kudai. Asvika apa, bva adonha, akaita zvekutenderera zvezvo, bva ati pasi. Bva angokwanisa kuti ndipewo mvura. Mwana wangu musikana bva atora mvura obva amupa, bva amumwisa. Zvikanzi vafonerei. Tavafonera munhu uye amaunza kuno adonha. Zvikanzi ndo zvandinoita, ndinouraya. Yeye futi anogona kutofa. Ndo zvauchaita iwe murume wacho. Murume wangu akati sekuru kweni munondiurayirei, ndaita sei? Mhosva yangu ndeyei. Zvikanzi hamuteereri, saka ndoda uri kufa. Mukomana uye kubva zvazonzi adzimai venyu ngavatore chipfeko chavo chemukati vamupukuti. Anomuka. Chokwadi takamupukuta, akamuka, ndo pakada kubuda neapo. Murume wangu bva amubata akati aiwa tora zvinhu zvako uyenzi. Isusu hatizvikwanisi zvinhu zvenyu izvi. Bva atora zvinhu zvezvi, bva aenda mhenu. Izvo karusero nekahari? Nekahari, bva aenda. Zvikanzi batai anonzi Baba Mazowe, ndiye anogara ane mari. Munzwa kuti ari kuti nenyaya yemba. Takabata. Ndiye akafona n'anga ya futi. Mazowe uye ndiye driver wekombi uye watakaita sei? Atakaenda naye. Ndobva tamubata. Bati regerei ndiendese mari kwasekuru. Aiwa. Bva zvanzi nasekuru ngaauye nemari yaanayo ikoko kumba kwenyu. Vatati alright. Tagara ndofunga after 10 minutes sekuru aivafona futi zvikanzi aiwa hazvichaita kuti auye nemari ikoko. Mari ngaauye nayo kuno. Nekuti mari iyoyo mukangoibata futi muri kufa. Muri kupera. Uye ndopaakaendawo nemari ikoko, hatizivi kuti akaenda nayo here kana kuti haana kuenda nayo. Tomboti akaenda nayo. Bva zvangopero zvakadaro handiti. Uye ndopaakabva atotanga kuuya nemakuseni acho. Akauya akati ndiratidzewo mapepa emba bva ndamuratidza. Mazowe. Bva asiya. Manheru ndopaakadzoka ane agreement of sale. Kopuraizi. Ndakatomubvunza ndikati kopuraizi. Zvikanzi kuzimura wakaisa zipuraizi vanokurova tax. Anga akaita mari 25,000. Isusu hatichatombozvinzwisisa. Ndopaakabva ati ndiri kumbokumbirawo chi matitle deeds, lawyer rangu pane zvaroda kuona.
mangwana acho akutoona kuti murume wangu asaini. Murume wangu aisainisirwa mheno mutauni mavainzi tisangane pakati osaini. Ini ndozovingawo ndega kunondosaini mapepa aya tobva tagara. Saka mapepa ataingosainiswa ndeezimura but chaitinetsa ndechekuti mapepa ezimura anobva kuofisi achiuya kunoku sei kuti isusu tisaine kunoku. Ndobva tazonzi hande yekuzimura one day zvikanzi interview hanzi baba havachakwanisa kubhadhara tax eji yava ichaita kuti vabhadhare tax saka imi mamendi muchabhadhara tax. Ndikati inini handiende maitwa interview nani izvozvo mhino umwe musikana wekuzimura. Ndikati inini handishandi zvikanzi mhino tinchiona kuti zvinenge zvabuda sei. Ndakazoona ndakuigirwa bepa rakabhadharwa tax isu mari hatina kupiwa Imba mazoyo yakufona kuti ndiri kuuya ikoko kupera kwamachi ndakuuya kuzogara machi unono saka ndo pandakabva ndazoripota nyaya kumapurisa. paakafona akafona achiti chii? Akafona achiti ndakukumbirawo kushandisa musha wangu. Yes man. Vamati musha wenyu? Takangotora iti saka murume wangu akazofa muna January akadonha kubasa vangofa ndozvakaitika. Postmortem yakati chii paka? Mwana wemukoma wacho aifambira anzi akaramba kuti aitwe postmortem. Anova ndiyefta ainzi ndiani akaendesa chii mazita uko. Saka ndokufamba kwakaita nyaya yangu iyoyo. Saka mazoe akazofona achiti ndira kuti ndakuda musha wangu mari makapiwa? Haana kutipa mari. Ndo yakanzi mari kuenda kwasekuru? Ndo iri kuenda kwasekuru. Time yaifanirwa kuuya nemari kuno kusekuru akabva kuti aiwa ngachiuya nayo kupi kwandiri. Saka hamuna mari yamakawana? Agreement of sale yakanyorwa makasainisirwa mazoe ndobva ati chibva ndakuda musha wangu? Saka makabvazenda kumapurisa zvakanzi chii pamakanoripota? Dhoketi rakavhurwa hanzi inonzi extortion yavaiita. Saka iye akasungwa tikaenda kukoti musi wa25 February anganzi ngaende kurimandi loya rake ubva ramukumbirira ubva anzi ngaabhadhare 130 bail anganzi 150 andone loya anganzi 150 ubva anzi 130 anganzi anobhadhara anonoripota every week. Loya racho ubva rakumbira kuti anoripota twice. Anoripota once after 2 weeks. Once after 2 weeks. Saka takazodzokera musi wa25 March kukoti zvikanzi tidzoke 25 April. Saka neloya loya rotomirira kuti imi mutorerwe imba? Kuona kwangu ka ndizvozvo riri kumumiririra. Ndo zvinogona kunge riri loya futi raaishanda naro? Ndiro raaishanda naro. Painzi loya rangu riri kuti tipe matitle deeds pane zvatase zvarura kuita. Saka kubva ipapo masvika padanho reku alright ngatidzokere kumashure mbichana. Pamakafonwa nen'anga zvichinzi ndine mazita enyu emwana wenyu akauya achida kuti muitese ndikuurayei mazoenda ikoko akasingobata dare here n'angawo? N'anga akatoti deedza nemazita rangu remwana rababa vacho tabva tatoratidzwa picha yemwana musikana yanga yakaiswa mubhodhoro so yakabayiwa netsono bva vatotiratidza. Takanzwa kutya asi nazvo kuti saka ipapo ndo patakatotyiswa mhino zvakaitika nekuti takasvika panguva yekuti waiti ukada kutaura nemunhu kuti vedu vezvikuitika muupenyu hwangu soka sekuru yeye vaifona muri kufungura hapwa ndakati musataure nevanhu nyaya yeye haidi kutaurwa nevanhu kungodai vedu weye vaitofona hatidi kuti mutaure nevanhu nyaya ndeyenyu chete pamba penyu ipapa. Kana murume wangu akamboda kuitaura kubasa kubva atofonerwa ipapo kuti makufugurisa hapwa. Maenda ikoko masiporatidzwa ndikuti chikonzero chakanzi ari kuti
hama yenyu yakati uya kuti ndikuuraye hama yaida kuti muurayirwe chii? Zvainzi zvona aida kutiuraya kuti chiko hapana kujeka asi vakangoti akaunza mazita inini akati kana ndakuuraya anondipa 10,000 nemotikari nemba saka isusu tazogarawo hedu takatanga kufunga kuti imba yacho yaanovapa ndeipi saka pamwe aroda kuvapa ipi inoiyi kana tese tapera ndodzakave pfungwa dzedu isusu saka asi iye aida kuti imimi kana mafa iye munhu nyakuenda kun'anga iye anozowana chii? hatizivi kuti aizobhenefita chii. Pamwe sekuru vakataura kuti aruda kusumuka. Ndo language yavakashandisa vakati aruda kusumuka kuita mari. Saka ropa ndo rinenge richishanda. Asi nini vakatonditi iwe vakakubvira kare asi ungoti waita mutoro. Dai wakafa kare kare. Anditi mabva ikoko even pamaizodhila naye n'anga hapana pamwe pamakambonotsvaka yatingati second opinion kuti icho kwadi here tine dare rakabata kuti ngoti munomboendawo kana tingati pamuprofita kana pane imwe n'anga mungoswa kuti tine nyaya iri kutinetsa zvichidatsana ngori dzobuda saizvo kuti ndiri kuona muda kuurayiwa. Takaenda kune vamwe madzibaba. Madzibaba vakati zveshuwa mafungidzwa nechi negore dema asingatimbonamata ine zvazvo. Takanamata kusvikira tadzokera futi kuna madzibaba vai vakati aiyo endai. Tikati iwe isusu tiri kutya madzibaba handiitise. Takatoenda navo musi wekutanga. Tasvika ikoko sekuru vai vakapruvha kusada kuonana madzibaba. Kutovatuka kudidi. Saka tazodzoka ikoko ndeiti ndikangotaura navo kuti madzibaba ezvinezvi tanzi dai vaifona futi. Handidi kuti mutaure navo ivava. Chitaurai zvamuri kuda kuti muda kubatsirwa neivavo here kana muda kubatsirwa neni. Saka tinyatsotarisa dare renyu nemaunzi rwakaitwa. Kutya ndokwanga kwakanyanya. Aiwa takatyiswa ndiunyebere tichisvika kuti tasvika pamusha pavo. Sekuru vakatanga kuti ndokudedzerai mheni. Ndokudedzerai anonzi mheni. Nemazisi. Nichiko. Vakataura zvakawanda zvinotyisa nyoka. Ndikudedzerei mudzione kuti inini ndinoita zvakaita sei panapa. Ende waive usiku. Takanzwa kutya asi. Saka takasvika nguva yekuti foni ikaringa. Taitya. Kutya kunobva mudumbu so kuchibuda. Saka masvika ikoko. Uyu mazuva akanga aripo. Mazuva akanga asipo. Panga paina sekuru avachiti. Pamba na sekuru vava mhino neumwe avaiti Chirisa. Chirisa wacho ndiye akazoya akatora zvinhu. Pakunotengesa mombe futi. Takaenda naChirisa uyu. Achinzi mukangotengesa mombe mobva mamupa mari. Takaenda naChirisa namazuva. Alright. Imbotsanangura zvakaita pamba pen'anga iyi. Pamba pen'anga iyi. Hanzi imbindura manhenga haiwe. Pane macaves so. Tobva tasiya mota pasi tokwira gomo tinotoyambuka rukova tokwira gomo saka tine patinozongonofamba kunge tiri kufamba pasi tinofamba dzimba dzavo sekuru vava dziri mujinga megomo bhedhuru racho rakatarisa kumabvazuva kicheni yavo yakatarisa kumadokero asi hapane zigomo risina kana miti zihombe makatopinda mavanoti mudare. Takatopinda mumba mavo imomo. Mudzimu ndokuuya kana kuti vakanga vari kuseri kwejira. Isusu tiri kuseri uku. Asi vaitityisa vari kuseri uku. Saka kana nhasi n'anga yamizi ndinoiziva. Patakazodzokera kechitu apa achititengesa imba takaenda masikati. Saka takasvika vakagara panze. Takavaona ndinovaziva. Ndivomakaona ndevechikura. Ndevechikuru vakura. Kufamba vaitoita zvekunetseka zvezvi zvekudai asi vaifamba. Hamuna zopinda futi mudare menyu handinyato. Alright. Izvi zvimbotaura takutaura zvedu senyaya.
ndorakanga riri danho rekutanga ramakatora mukati meupenyu hwenyu kuenda pang'anga. Ndo yakaripi kutanga tasati tamboenda kun'anga. Handiti because hazvinyanyoita kuti muite matare sekuru vari kuseri kwejira. Handiti mazviona izvo zvazvinobva zvatoratidza chi imwe picture. N'anga inobatsira vanhu ngatiti ida kukusunungurai munyaya dzekunzi muda kuurayiwa, munhu aifanira kubuda kapachena. Magariro andakaita takaita takatarisana tichionana ano sekuru zvazodai so. Handiti mazviona izvi kunzi kuseri kwejira. Maienda kechi2 pamakanoonana navo nevoice raishandiswa nen'anga yakanga iri kuseri nekamudhara kamuri kuzonapa zvaienderana. Zvaienderana vanototaura zvekunge vanini temwa kunge asi hauzoziva nekuti vanhu vari kuita zvese kana vachitaura vanotaura shona iri kutaura nisi here kana vanotaura shona inenge kumalawi kana kuti yekumozambiki kana kuti yekuzambia vanotaura sei? Shona yavo ndeyekumalawi vanosanganisa pomba kuti asingatonyatsouzvinzwa kuti vari kuti chii. Saka kubva pamakatengesa imba alright nasekuru ava pamakapedzera kutaurana navo ndepapi? Because tiri kuona panga pana mazoe naachirisa ndo vakanga vakunyanyofambira nyaya idzi kusvika imba yazonzi uyu akufona achiti ndakuda musha wangu. Pamakapedzera kutaurana nasekuru pamangazoti aiwa tashandirwa hatichafa ndepapi? Hapana patakamboti tingati tashandirwa nasekuru. Foni yavo yakatotanga kuramba ndofunga muna September October yaita apo neapo apo neapo asi vanga vasingazofona. Tabva tatogara kusvikira murume wangu akazoshaya tikati toda kutovaudza kuti munhu uyu azoita sei ashaya. Takatraya namba yavo yakaramba takabata mazoe batipa dzimwe namba nyowani dzasekuru vai. Saka mwana wangu musikana yeye ndiye akazovafonera hanzi vakati aiwa inini ndakaedzawo kumuvhikirira asi zvakaita sei zvakaramba imimi musashungurudzike. Ndo zvavakataura vachiita musashungurudzike munhu ashaya musashungurudzike matengesa mombe dzese. Apa munhu wacho haana kumborwara munhu akangobuda achitaroenda kubasa nekunofira kubasa. Batini pari kuzonetsa tumbinda futi baba sei mwana akaramba kuti vaitwe postmortem? Hanzi akati nhamo inorebesa. Hanzi akati yakanga iri nhamo yake kandi yenyu imi ndimafirwa ka tisange tafirwa aichemerwa kumba kwake here pano saka izoti inorebesa takatozvishayawo isu plus akavamhanyisa bhodha inomboraramba vakauya kuma3 4 ndofunga vavanongoita body viewing nekutobuda takaenda kumusha ndeupi kwarusapi kwachikori kwarusapi. Munana baba munini nana baba mukuru tangosara nababa mudiki natete vaitiwo chii apa paizvi kuti vakatiwo chii nekufa atimbobvi yenyu nemurume wenyu yekuenda kun'anga ndenyu muri 2 hama yavo yashaya. Handiti muri kuona zvinhu zvese zvirikuita zvekumhanyiswa vaiti chii ava? Bamudiki inini pakashaya munhu nditori kupari ndakavafonera vakati ureta meguru ndikuya mangwana. Saka handina kuzotaura navo ivo vacho hanzi state yavakange vave pavakanzwa shoko hanzi zvamusina kumira mushe saka uyu mwana akabva avavharira kumusha akati musauye isusu tiri kuita sei tiri kuya ikoko. Saka havana kuzokwanisa kuuya vakange vakangomirawo vari kumusha. Right. Saka havana kuziva kuti kana ikoko zvirikufambiswa sei pamwe aitotiwo zvinhu zvekufamba negwara chairo aiwa even hanzi chivanhu chinoti kana masvika mwana anotaura kuti tafamba so kubva pekutanga kusvikira patasvike zvinezvi haana kuvaudza. Ivo vari kuti ndakatozoita wekuvhunza munin'ina wacho ndiye ndakazobvunza kuti ko hamuchatiudza kuti mafamba sei? Handizvo zvazvinoitwa munotaura muzukuru modai handi munin'ina uye ndo paakazoti oreti baba regirai ndikutaurirei asi iye haana. Baba vake iye vari kupi? Vakashayawo. Ko tete vakati tete hapana. Tete vaitonzi vakatomboti zii
pavakanzwa kuti hanzvadzi yavo yashaya. Zvaoma. Saka mazuva uyu amirira kutoya uzoya pamba pake Imba amusisina kutaura kunoku. Takatarisa mafambisirwo akaitwa mapepa. Gweta hamuna. Handina. Makambedza here kana kuenda kumasangano anomirira kodzero dzemadzimai kunoti ndo mafambisirwo akaitwa nyaya yangu Imba yakaenda takavarerwa? Handina. Ndaidzilana uyu. Andakafunga kuti achandiitirwo zvisika. Handina kuzoona ndaifanirwa kuenda. Ndikuda kuti uyu neloya rake vaita zvavari kuita izvi nezvavari kungoramba uchase vachifamba vese. Maona kuti ndo pandave nyaya yamamhangara kumapurisa matopiwa court date. Makambere kumaenda kumasangano anomirira madzimai kuitira kuti akupewo gweta rinokumirirewo panyaya yenyu. Aiwa handina. Hamuna kumboenda. Handiti muri kungoenda makangozvimirirawo samai kanoyanga. Handiti ndinoona zvinenge zvichida gweta nekuti kumagweta uku kune yavanoshandisa yavanozotiyo legal technicality yamusinganzwisisewo kana nene yamusinganzwisise kana kadiki kanogona kuzongoti ndizvo gweta racho iroro musingataura zvenyizita munoriziva raari kufamba naro. Handiti ka no zvakanaka. Shuviro yenyu amai kanoyanga ndeyekuti chii pazuva ranhasi ndauya panapa? Shuviro yangu Imba yangu ngaidzoke. Nemhuri yangu tirambe tiri pano semagariro atanga takangoita. Handiti zita ren'anga yekutanga tisingataura namazuve nemumwe wacho waari kushanda naye munotoriziva zita racho kuti vanzi sekurana? Ndakazonzwa kuti hanzi vanonzi sekuru Zinyemba. Sekuru Zinyemba. Handiti ka nondikupanzwa. Ndinoona zvinenge zvakanaka kuti nyaya yacho iite iyendo pamunoenda kukoti kana next time pafanira kunge pachienda kana paine gweta rinonoongorora kuti nyaya yakafambiswa sei. Regai tione kuti tinobatsirana sei kuti zvisvike pachidanho chakaita saichocho. For these and more stories, tune in to Zim News TV with Robert Tafumani.